anonzi Inoki Madzodzo. Inoki Madzodzo. Zvandisingade. Inoki Madzodzo. Ndiwe kupi Inoki unomuziva kuti ari kupi? Ndiwe muno muHarare. Okay, taida kuti timupe stage name. Rekuti tinotsvaga rimwe nokuti Inoki Madzodzo ariite manje pabasa aiwa reso ada rimwe stage name. Ada stage name rimwe riri catchy. Andiri kuona zvakaita sugar. Ukati taruinga manjokota. Aiwa ndiri pachitupa sugar kukoma zvasiyana nona Alec Macheso wazona ka vanhu vanozomupa mamwe mazita sociology ayaya chigure zvakangodaro. Iyo nyaya yashuga inini I'm not happy. Why? Vanhu vari kuti sei sugar akazobuda achiexplaina kuti chii chinonzi mudododo. Aifana kuita sei? Handisi kuziva. Andiona ndo ainetsa kuti wachida kunzwa kuti chii chinonzi mudododo. Exactly. Iye akabva atsanangura. Achibva atsanangura zvikanzi wakatsanangurire. Vaida kusiya zvakadaro. Wakasiya zvakadaro nokuti ndo zviri kupa kuti nzweye trend. Sugar speed yacho aneiwa. Aiwa hapana speed. Vanhu vakaenda kuna sugar vachida kunzwisisa kuti chichinonzi mudododo anofanira kutaura. Anofanira kutaura. Ndakaona kana Justice Mahlahla. Arandipata. Ndizvozvo. Fidza ndipo nhamba dzaSugar. Ndikati sugar wakoma tenepo. Aiwa sugar ari kukoma. Ari kutrenda and avharisa. Aiwa ndizvozvo. Pese pauri kuenda. Kuri yamudododo. Even mumachechi. Usadaro. Kuri yamudododo. Mufundisi achitoparidza kutoti mudododo. Mudododo. Izvo. Ndakaudzwaka. Uchitaurwa pachinhoyo apa. Nezrongo rikuchinoyeka. Hanzi kudiko. Na Honorable Marion Chombo. Akakumbandisa kanyevo. Waindimurisa mama. Garisana na Mr. Chirinda. Right. Arafunkura chinango chinyowani. Nemzidziwa ka. Endi materero awanoita chimuti Honorable Marion Chombo. Mamanyiro auri kuita nebasa. Angazorambe zvakadaro. Ipapo vanga vaitoti ndatobva kufamu. Kwandanda nonoona basa rikuitwa panrimwe purazi. Saka vakasvika papurazi ipapo vakati ndakakurudzira kuti hongu ndaona zvese zvamuri kuita panapa. Asi Second Republic iri kutungamirirwa naPresident Mnangagwa. Vari kuti ngatiite beneficiation. Zvinhu ngazvibve kupurazi zvakapera zvakatopekwa zvichienda kumarket. Kana ari matinned foods ari kubva kufamu akaita sei? Kana chiri unoona zvinoita shumba zveipapo. Vanochengeta mombe, vane mbudzi, vane huku, zvese mining kurima. Vachirima zvese zvinobva ipapo. Chikafu chinogadzirwa ipapo chinodyiwa nemombe, mbudzi nechii chinorimwa ipapo. Soya beans dzacho dzinomixwa panotori nemapondi ehove. Hapana chinoraswa. Zvigayo zvinotogaya zviri papi zvitori ipapo. Ndosaka zviri zveipapo. Ndizvozvo. Ende zvinenge zvine value. Ukadaro manje unenge waedha value. Ndiudzirewo ka His Worship Mayor Mafume. Ndodzero His Worship Mayor Mafume. Andibe ukalipa. Wakalipa kanyema. Uri kuona kuti pane anonzi street lights. Akaiswa ndiye Nelson Mandela. Angachinzi union kudara. Nelson aiwa ndikwame Nkrumah ndiyanzi union. Nelson Mandela ndizvirana paparliament. Ane street lights. Ane street lights. Uchiuya kuno kuwiri na Nelson Mandela uchipfuura Park Street uri kuya kuno ukuko. Street lights yo anobvira amboti ngwe. Anobvira amboti ngwe. Kubvaiswa. Anobvira ambobaka. Hongoripo ripaiswa. Aiwa ka ndakamona achiswa. Ndichimirira kuti ndione kuti anobaka sei. Asati abaka street lights. Wavharisa town. Asati abaka. Iwe asati abaka konaimea Mafume street lights muna Nelson Mandela takuya kuna Park Street takuya kuna Nachinoi kwese kana aiswa naimea anofana kubatidzwa andofunga pane pastart pangonzi please ngabake chimwe chikumbiro
andizoti pendi yavari kushandisa kupenda marodzi seiri kukurumidza kuexpire. iri kukurumbiza pendi iri kupenda ndepapa yakakurumbiza rodhi dzese dzakanyeba wakuita yekufungidzira kuti but ndofanira kuti kusaidi kudoko kana zvichinetsa isati yatuya tumareflector tuyatuya haisi mixing yacho ndakapinda neze makambani akarongeka uko makambani akarongeka ndichimutika chiri kutsvagwa chiri kudiwa kusadaro maiwe ndakatonzwa kana Mr. Leo Mugabe Kandengo zvikanzi ndoda kuti chimuti chitsudzure chiri kupi chiri kuzasi hezve munonyepa andiri kukuza kutsudzura rini andichazabva kuti anditani wantu ari kubwera wantu ari kubwera akuradzara ende makambani akarongeka aiwa zvemhando yepamusoro isusu vanotiwana papi isusu uri kuona kuno kune City Sports Center but kale gore riri apa heka pakuti anjura naoko right kuna Rekaita Ngwena mukauya nekwara Rekaita Ngwena motina kunge muri kupinda ku City Sports gate riri papo ndo rinokusvitsai kupi pane ZBC Radio Services ndo kwatiri saka tinetiri muground so pakakura pane chiground vese vanokwana imomo yes ndo patiri pa saka mudododo ari kuuya here mudododo toda kuti auye paclosing because musi Saturday tichazorova kachiafter party tichitsudzura kufika na 7 o'clock yes magitare achitsva why not mudododo ya mudododo tinokumbirawo ka minister wemayouth ndiwo vandafunga kuti vanogona kunzwa chichemo chedu minister wemayouth Tino Machakaira honorable minister Tino Machakaira ndikatsvaga dzina racho ndafunga kuti ndimunokwanisa kunzwa chichemo chedu muonewo ka mudododo mungomboka na kombi zvayo yokufambisa honorable Tino Machakaira chichemo pane chichemo chiri kuyawo kubva kuna Philip Nakanyemba honorable dai zvaibvira mambotambanudza ruoko iministry of youth sports and aiwa impanizira sports ni youth basi honorable Tino Machakaire chichemo chatiri kuya nacho inini Blafidza Nakanyemba Bonzo paNational FM ndechekuti dai maonawo shuga yes Taruinga Manjokota ari kufamba netsoka it's minister of youth empowerment development and vocational training vanovaka honorable minister Tino Machakaire yes chichemo chatiri kuisa chokuti kudini dai vaonawo shuga Taruinga Manjokota vompawo kombi yebendi ari kupisa ari kutrenda izvo zvitotopinda muChristmas tili ya mudododo and message yakaimba ipapo toli ya mudododo wenyika nyika yedu yeZimbabwe ngarili yemudododo yes ine zviwanikwa ine ivhu Kanyemba yes dai chichemo ichocho futi message iyoyo yaenda kune mukuru wemazuva manje havade kuodzerwa mukuru bamba Philip si kana Dr. Ekuda Tagwerei dzina rava ndia nhamo yapera nhamo yapera comrade nhamo yapera pedzai nhamo ya uyu bamba ndikuona Kanyemba